Svondo radarika iri Tungwarara Paul anova presidential advisor kuchikamu chinoona nezvekuvandudziwa kweupfumi muofisi yemutungamiriri wenyika akanzwika ari kudunhu reMashonaland West kwaZvimba uko achitaura kuti he is ready to die for the president, he is ready to die for Mr. Emmerson Mnangagwa, achiti 2030 haisi kuzodzokera kumashure, tiri kuenderera mberi nekupusha kuti vaEmmerson Mnangagwa vange vari muofisi patinosvika mugore ra2030. Akati hapana sarudzo dzatiri kutarisira munguva pfupi, uyezve kuti ofisi yemutungamiriri wenyika haisi vhakandi. Akaenderera mberi achitaura kuti ndakambonzwa muchitaura kuti ndakambotiza munyika yeZimbabwe. Akapika akati ini kutiza munyika ino handifi ndakaita zvinhu zvakadaro, asi panapa mashoko atiri kutambira ndeyekuti lodge inonzi iyo Elephant Lodge iri kuMurambinda Business Center inova iye Paul Tungwarara iri kunzi yapiswa pakati peusiku hwadarika uhu. Tinokuchingamidzai nemufaro mhuri yeZimbabwe pano paMbire TV patinokupai nhau mururimi rweShona. Asi tisati taenderera mberi zvakadzikadzika nenyaya, tiri kudzoka zvekare nechikumbiro chedu, chikumbiro chekuti mutsigire channel yatakavhura zvekare backup account, nekuti panapa pari kuratidza kuti hatisi kuzorora kuatakwa. Naizvozvo tichaisa link mucomment section yekuti muende kundosubscribe kuitira kuti pamunoona tisachabatikwe pano motongoziva kuti tava pabackup account, kuitira kuti tisazomire kuramba tichikupakurirai nhau mururimi rweShona. Zvichakadaro, mashoko aripo ari kutenderera padandemutande ari kutaura kuti lodge yavaPaul Tungwarara vanova vari kutsigira term extension yavaEmmerson Mnangagwa. Paul Tungwarara takamuona ndiye ari kufamba achibraiba varwi vehondo yerusununguko munharaunda dzakasiyana-siyana. Takambotaura isusu mashoko ekuti iye Paul Tungwarara anonzi aipiwa macontracts aya kunenge kwaita intel, kunenge kwaita mashoko ekuti varwi vehondo yerusununguko venharaunda yakati vari kuchema-chema kana kuti vari kupikisa agenda yeterm extension. Ikoko ndiko kunonzi kwaibva kwatumirwa Paul Tungwarara nekambani yake yePrevail International, iyo inoinflata value yedzimba, value yezvibhorani zvakacherwa pasi pepresidential borehole scheme, apo panotaurwa kunzi bhohoro rimwe chete raigona kubhadharwa mari inoita iyo 16,000, asi bhohoro richikwanisa kunge richiitwa nemari isingadariki pa5,000 United States dollars. Ndo mashoko aripo kuzoti kunyaya dzeconstruction ikokoko kunonzi zvekare kuri kurakashwa mari zvakasimba, mari zvakaomarara. Naizvozvo Paul Tungwarara anonzi iye zvekare ndiye ari kuvaka murabaraba welodge iri kuvakwa muzasi medhamu rekuMazowe. Ndo mashoko zvekare ari kutaurwa. Izvo zvaita kuti vanhu vange vachifungidzira kuti mari idzi ndedzekuba, mari dzeukopokopo, sekutaurwa kwazvakaitwa naVice President Chiwenga. Ndiwo mashoko mhuri yeZimbabwe aripo maererano naPaul Tungwarara, uyo ari kutaura iye kuti Vice President Chiwenga havakwanisi kupinda pachigaro chekutungamirira nyika yeZimbabwe kunyange zviite sei, kunyange tisvike mugore ra2028. Sarudzo hadzisi kufa dzakaitwa. Pari zvino bato reZANU-PF riri mushishi
kugadzirira musangano wekonferenzi uri kuitirwa kwaMutare svondo musvondo mbiri dzinotevera idzi, apo patiri kuona zvekare zviitiko zvakasiyana-siyana zvekunetsana kwenhengo idzodzi dzimusvondo mbiri dzatabva idzi. Pane nyaya hurusa dzakonzereswa nemaevents akaitika mumusangano wepolitibhiro yebato reZANU-PF, apo vice president vanonzi vakauya nedosaya, vakauya nedocument rairatidza kuti bato reZANU-PF rakabirwa mari inosvika iyo 3.2 billion, zvinova zvakakonzera kuti vaMunangagwa vatadze kuenda kumusangano weUnited Nations General Assembly mushure mekunge vaudzwa kunzi vari kufanirwa kuona kuti Wycliffe Ochivayo nechikwata chezvigananda vasungwa vaendeswa mutirongo. Ndiwo mashoko anonzi akakonzera kuti vaEmmerson Mnangagwa vazoite machanges avakaita kudare repolitibhiro vachibvisa vaObert Mpofu kuva secretary general webato iri, zvichitevera nyaya yekupomedzerwa kuti ndivo vari kulika information, ndivo vari kutenderedza mashoko akashata kuna vice president, zviri kuita kuti vange vachifungidzirwa kuti ndivo vari kulika information, uyezve nyaya yekuti ndivo vakanga vari stumbling block panyaya yeascendance into the Central Committee yakuda kwashe Tagwirei, sezvo Secretary General Obert Mpofu vakanga vachiramba kunyora tsamba yekukonfema kuda kwashe Tagwirei kuti yava nhengo yeCentral Committee. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Nezuro pakavavo nechiitiko chekutaurwa kunzi kuhofisi yavakazembe yakapindwa kukabiwa malaptop pamwe chete nemacomputers. Inhoroondo kana kuti inyaya dzinowanzoitika panguva ino apo bato reZANU-PF riri kugadzirira musangano wekonferenzi yavanoita kamwe chete pagore, uye pari kutaurikavo nevamwe vari kuona nyaya idzi vari kuti izvi zvinogona kunge zviri kukonzerwa nenyaya yekuti vari kuda kufuremera vice president Chiwenga kuti ndivo vari kukonzera zviri kuitika mubato reZANU-PF kana kuti zvekupiswa kwemaloji avana tungwarara izvozvi, kuda kutsvagira vice president mhosva kuti vazokwanise kuvabvisa zviri nyore pachigaro chekuva vice president wenyika yeZimbabwe. Ndiwo mashoko atanga takakubatirai muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe maererano naPaul Tungwarara, uyo ari kutaurwa kunzi loji yake yekumurambinda Growth Point yatsva, izvo zvisiri kuzivikanwa kuti zvafamba sei kuti irikitike nemoto kudaro. Mazvita nekuva nesu panguva ino pachannel yenyu yenhau mururimi rwaamai. Musakanganwa zvekare kutsigira backup account yedu yatichaisa link mucomment section kuitira kuti munge muchisubscribe zvive nyore kana tichinge tabviswa pane channel ino sekutaurika pamwe chete nekuramba tichirwiswa kwatiri kuitwa panguva ino. Tinoti muve nenguva yenyu yakanaka.